Asia buku lagi. Buku tu punya pamer punya roji kau apa orang orang mereka apa nak je na? Jika bukan mereka. Kau nak nak? Wadi watu roni nizusha. Mafoni ni mari uchengeti. Buzi bako wanda wana. Kama phone ni mari uchengeti. Abana uraisi vanhu vokudavasarira kuda mari yekundo yamba kwakone mhuri yako uraisa vanhu. Muri bwazani mimi. Muri bwazani mimi. FJ munoti wanzira mimi. Muchitora mari FJ mimi. FJ chakazipari. Bibi mbese alipo ni vana vadodha. Mbese mapurisa munotora mari yemauraisa vanhu. Muchitora mari yekuisa mungu mako. Imimi. Muta ndede. Mamu kwa spike yakandwa nani? Spike yakandwa nani? Mutati kupi? Spike yakandwa nani? Adina chanoda kuzwa. Adina chanoda kuzwa.